achiti aiwa chakashamisa vanhu zuva nezuro apo unoonekwa kunzi panguva ino parinyazozivikanwa kunzi pane makakatano munyaya dzematongerwo enyika kunyanya pakati pevanhu vebato riri kutonga neveopposition. Panguva inei pane chitiko, panguva inei chinoonekwa kunzi mutauriri wenyika yeZimbabwe anomirira nyika yeZimbabwe pane nzvimbo dzakasiyana siyana kana matambudziko watingati mutapi wenhau anozivikanwa zvine mukurumbira anonzi DJ Ola. Panguva inoi he made a mistake on a post yoenda viral zvaita kuti vanhu vaone mashoko ekutaura waonekwa kunzi Advocate Nelson Chamisa anozivikanwa kunzi is the main opposition leader munyika yeZimbabwe, onekwa kunzi aiwa ndiye ari at the hearts vagara munyika yeZimbabwe. Nobva subscribe or like on the bell like Change Radio yaposta a post yeti Chamisa is in people's hearts. How can one say they mistaken Tino Machakaire for Nelson Chamisa? DJ Ola pahendo pavo tikuona kuti pahendo yanganzi the Ola 7 podcast anobuda nyora anoposta at a funeral yakanga iripo aiwa ya Ernest Paul Mwazha Chirasauta obuda nyora achiti wedza South MP Honorable Nelson Chamisa nobva ati Chief Mona standing in for His Excellency President Emmerson Mnangagwa at the burial of National Hero Archbishop Paul Mwazha. Today we lay to rest a towering figure of faith, culture and national pride, a true son of the soil is returned home. Rest in peace Kamba. Mistake yakaita ndeyekunoti Nelson Chamisa paifanira kuti Tino Machakaire Tino aiwa chinyatso kubuda panguva ino vanhu vakati chii chiri kuitika, was just a random mistake or Nelson Chamisa agara ari ngori at the hearts vagara munyika yeZimbabwe. Maybe pane zvaifunga something to do naNelson Chamisa or something else. Imbodza mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Ndinakumesection bedu zvafunguro enyu. Subscribe or like chatomba bell icon.